Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Right, kanjani comrades maskera sei. Program yanhasiyo yaexposa ma 2030 kuti haana vanhu ende tarisai kumabheki kuti kwakazara masoja. Ana Masimirembwa vanongotaura zvisane basa rese. Nana uyu mfana uyu anonzi anu. Mfana anonzi Mahachi uyu anongotaura tsvina zvisane basa rese. Havana vanhu. Tarisa kuti varikuruta vadedza mapurisa nemasoja kuzara mabhenji aya sai. Masoja asipo 85% yevanhu vari papo masoja nemapurisa. Neningi. Nevakomana vanochengeta vasungwa. I'm so ashamed, shame. Saka 2030 kwacho muchaenda nani? Saka muchaenda nani ku 2030 kwacho imimi musira vanhu. Saka izvozvo zvaexpo unoza program yanhasika. Chandaifarira yaexposa plani yeteni machairman namunangagwa kuti hamuna kwamunoenda because hamuna vanhu. Iwe unonzi Canvosa urire mari kupedzesa mfana iwe. Uri kupfeka dai waimboitawo time nanatakataka vaikudza kuti shamwari ka. Taitombotaura nemasoja vachitori shamwari dzedu tichitowirirana zvakanaka. But musi wachakachaya hausi kuziva politics. Anyway, zviri right. Tsuranai ikoko. Masaisai gungwa ari kufamba zviri very legendary. Nango ndizivise vamwe. Kune vanoda kuteerera ndava Noah akatora time achiti iwe pindaka vanhu vachiramba. Ari mazona. Nevakamhenge vakaunza mapango vakatobva kutombosvika kutora mapango avo vakadzokera nawo. But time yekuregreta yakapera. Ndozvakafanana negeneration of today. Totone vamwe vatakamhenge tiinawo patakanga tichitanga chinechi. Vari vamwe vedu tichitofamba navo vamwe vasikana vamwe varume. But nekuda kwemari vakapanduka. Vakanga vachipiwa fiwo vamwe kuhetikirifu tikoti matsotsi. Nevamwe vakomana vachipiwa nini. But unoziva chinhu chinouraya upenyu idecision yako. Usade zvinhu zvakangopfava all the time. Noah akatora time achiudza vanhu pindai mungara unzai mapango mpinde mungara vanhu vakaramba. But time yekuti kana chazochaya kuti uzenge wakunzi shamwari takambokutaurira vanotendeukai because chinhu chiri kufamba zviri very legendary. Hapana pokuti ungazouya kwatiri uchikrema kuti uri munhu wedu achiziva kuti waipiwa mafiyo uchi ndiwo waidirira vanhu fiyo uchidedza vanhu mumagaraji uchipiwa mari uchipiwa motikari then mangwana tadzinga matsotsi aya ozodeka futi wakuti aiwa vanhu ivo vanga vakaipa wada kuti joina. Isu government next government harisuda matsotsi ese even nanaguwa matanga matsotsi ese harisuda kwaona. Saka musafunga kuti nyoka yemabhunu kana kuti kid wrong. Mazita iwaya kaya ndehondo ndenharo. We are not going to be intimidated by anyone and we are not going back until Zimbabwe is free. Musambofunga kuti pane mumwe musi watichamuka tichitaura kuti Mnangagwa ava right. Takatraiwa kutengwa nemari takaramba. People they tried many times. Vamwe vakatry kuti threaten ukatoni uyu munhu uyu hathreatening ukatomuthreatena iwe ndiwo unogotopedzera kuti atokutangira atokurova uriwe. Ine funga kwako zere rangu rinori mungauya ukandithreatena kana netuma WhatsApp call zvekunzi hanzi ndiri musiyaiwo kana kuti iwe. Munomboziva here kuti masiyaiwo akarohwa 2017 mumasiritu. Munomboziva here? Dzidzisanai kwamuri kuita politics dzenyu. Munomboziva here kuti mapurisa chacho akarohwa 2017. Munomboziva here? Saka kana makuita chinhu chenyu be warned, I'm telling you. The time is coming. We are not going to be shaken or be moved with the nonsense. Dzane basa redzo kuti munosika muchitaura tsvina dzane basa redzo muchigadzira maparallel structure. Muchiuraya vanhu nenzara. Musingahorese vashandi muchita zvamune muchita. Nonsense. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.